chakandipa kuti ndiite shungu yekuti ndidzidzise zvevachati. Kufamba kwandaimboita nevana vechidiki vatiyarukei tichivaitisa maretreat kurokudu uyezve tichivadzidzisa magariro okuchengetedza utsvene hwavo. Zvino ndakazoona kuti mukati mevana ava vaifanirwa kunge vachidzidza kugadzirira wanano. Zvino tatichiti vagadzirire wanano yavo vari muna Kristu. Saka ndoo zvakanyanya kundishingisa kuti ndiite zvekudzidzisa vachati vachiteedza tsika dzedu dzechiRoma uyezve nekunyatsovatsindidza nekunyatsovaudza kuti muchato wedu wechiRoma isusu haurambani. Kutosiya kwataita zvimwe zvikonzero zvinotosvika kwapapa mumuchato haisi muchechetere mvura yegui mazuva ese. Dzimwe nguva mimwe muchato inombowira pasi, dzimwe nguva inosimukira. Inini kazhinji ndikange ndichiona vana vandakadzidzisa muchato ndinonzwa manyukunyuku mukati memwoyo wangu, ende zvinondipa deep faith yokuti kundichiona vana zvikuru vaivai vanoti kana ndavadzidzisa vakachata ndoona vachiita participate muzvinhu zvemuchechi, ende zvinondiitisa kuti faith yangu ndirambe ndichingodaro nokuti izvi zvedu zvechiRoma isusu. Chitendero chedu ndechemusiidzanwa. Saka ndinenge ndichive nechivimbo chokuti vana ava ndadzidzisa. Kunyange ndikachembera, kunyange ndikafa, ivo vanozokwanisawo kuti zvandakavadzidzisa zviye vozozvipawo vamwe kuti vagadzirire michato yavo. Kune michato inenge isina kuzoitawo zvakanaka. Ndinoenda ndichizonoona kuti zviiko zvanetsa, tobatsirana kuti vakwanise kuumba michato yavo. Vasati vapinda muwanano, regerai kungopungira ishwa mundiro, kungoti chero ndawana mukomana. Mukomana anonamatirwa. Unonamata kuti uwane mukomana akanaka. Unonamata zvakare kuti uwane musikana akanaka. Mwari vanokupai kana muchinamata, like in Jeremiah 33 verse 3. Inotaura kuti ndidaidzei ndokudairai ndozokupai zvakavanzika. Uyezve kana madanana, regerai kungoti madanana 3 months makuda kuchata musingazivani, zivanai tsika dzenyu. Ndopatanga tichitaura paya paya pekuti personal adjustment. Wanga uchigara uri mukomana, wanga uchigara uri musikana, mazosangana mukomana nemusikana, munotoone zvinhu zvakawanda zvakasiyana. Tichinyanya kusimbisisa kunamata kuti Mwari vatipe direction. Nokuti muchato hausi wokungoti ndini ndakaita ichi. Munokumbira kuna Mwari. Muchikumbira kuna Mwari zvese kuseni, muchimuka, muchinamata pamwe chete, mwaakudzoka kubasa, muchinamata kuti tinokutendai Mwari, tanga tiri kubasa tadzoka. Zvese zvamunoita isai Mwari pamberi. Mwari akakukomborerai nevana, isai vana venyu mukati memaoko aMwari. Zvinokubatsirai kuti zvese zvamunoita zvinofamba zviri muserendende. Muchigaro batsirana kusarasa chitendero, muchato wenyu haurasiki.